Kana kwatikuita zvekare pano paHarare 263 ndine yenyu Hatari nchenye chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana nguva chiri munyowani first time yekutibata muzuva ranhasi chao ndinokumbira nje kuti usubscribe wotina on the notification bell. Nyaya ndanoda kukuzivisai muzuva ranhasi inyaya iyo yeSprinter yakaita hold on negonyeti. After yaita hold on negonyeti pakafa vanhu vanosvika ivo 16, but ndine mazita andauya nawo andiri kuda kuzivisa vanhu pane avo vakatisiya pane avo vakafa. Mazita aya vanhu ava vakafa vari kutarisirwa kutorwa kumochari nhasi muzuva reSunday nhasi vachitorwa kumochari nehama dzavo. Tine vagari vekuEpworth vakafawo pachiitiko ichichi. Zvanda kuita nguva ino kuverenga mazita ehama dzakatisiya. Chingori rest in peace mucomment section. Zororai murugare tasina tarisiro if tasingazvifungire nokumbirawo tinyore mucomment section rest in peace kusanganisira vana vechidiki vakafa patsaona iyi. Munhu wekutanga anonzi iye Joyce Mudzingwa. Joyce Mudzingwa uyu ane 44 years anogara kuEpworth. Papaita iye anonzi Kelly Kwenda ane 3 years anogara kuEpworth. Papaita anonzi Elisha Jack ane 6 years anogara kuEpworth. Papaita Elijah Jack anogara ikofuti kuEpworth. Elijah Jack ane makore iyo anosvika 5 years. Papaita Ezra Jack zvinova zvinhu zvinosiririsa hama dzaiwa. Ezra Jack ane 1 year. Papaita iye anonzi Prudence Mahachi ane 31 years. Iye anobva ikofuti kuEpworth. Papaita Talent Rangwa ane 23 years aigara kuEpworth. Papaita iye anonzi Leroy Kido ane 8 years angari mugari wekuEpworth. Papaita anonzi Lloyd Kido angane 4 years aigara kuEpworth. Papaita Elmond Ngube angane 18 years achigara futi kuEpworth. And Decision Muzivei angane 26 years aibva kuBhowera. Chikoti zororai murugare tasina tarisiro izvi tasingazvifungire nokumbotaura zvinofuka comment section pamusoro penyaya iyi, pamusoro pematsaona atiri kusangana nawo. Pakafa vanhu vakati wandei kusanganisira vana vadiki. Aya ndo mazita aziviswa, ndo mazita atinawo pachiitiko ichi. Chikoti rest in peace mucomment section. You're ready to rest in peace mucomment section.